vakomana vanoopposa the ruling party ZANU-PF vachiexposa corruption iri kuitika kuma-airlines, vachiexposa misuse of funds iri kuitika kuma-airlines, aiwa neinvolvement iri kuitwa nethe first family panhau aiwa dzekuswandwa kwema-state funds. Tichiona kuti aiwa macitizens are finding it difficult to earn a living kana kurarama chaiko munyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko anobuda nyuko panapa notobva wasubscribe like turn on the bell icon. Vana majarajaro zvanouya achiposta picture yema-private jets atiri kuona arongokwirwa aiwa nevakomana aiwa vamwe kuona vekumusoro uko vachinoatenda masummit. Anoyanyora achiti the private jet FA7X owned by the Mnangagwa family but registered in Fly Air Zimbabwe has left the country. Not sure if it's Auxilia Mnangagwa or her children aboard. The family has been moving minerals abroad and externalizing money with impunity. Anendramira achiti the extravagancy in the sea of poverty is just staggering. Now we know that the jet which belongs to Mnangagwa family was carrying Kembo Mohadi and Monica Mchangwa, who are in Bali, Indonesia, for a forum that could have been attended by a deputy minister using another airlines. Panapa arikuya achiti aiwa vakomana ava vari kumisuse mafunds. Noda kuti this event yakwanisa ngono attendwa ne just a minister ongono representa nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Arikuya achizama kuexplaina nyaya yekuti vari kushandisa ma-private jets amuudza kuti ari expensive, aringotakura vanhu vari very important vari ngori 2 ndo vari kuhayirwa that private jet pachiskondewa mari yakawandisa. Achiti aiwa vaifanira kushandisa just an ordinary flight wongosvika ikoko unoatenda, but apa varonyatsa kuratidza incompetence. Tichitarisa nestate yenyika yeZimbabwe panapa vanenge vachiti vari kuita zvinhu zvamuri kuona kuti zvinoexpectwa kune nyika dzakabudirira dzamunoona kuti aiwa dziri stable dzekuti aiwa mafinances anenge agara akabhalansa zvinhu zvichiitika, but zvoitika munyika yeZimbabwe vatoona kuti aiwa muri kuitwa misuse of funds, muri kuitwa misuse of matenders vachisquander state and taxpayers money. Kundidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Kuna comment section yedu, so subscribe, like and turn on the bell icon.